Yes, Maswera Semuri Zimbabwe. Welcome to another edition of Hot Zim Trends, where you hear the news first. Alright. Nasi ndakuigirenya ndangu button some updates esaswera sviitika zuva ranhasi. Takati againi kokupakurirai semawanira atazviita naika. Ndine a whole lot of my videos andoda kushare nemi handiteka. Saka kune ndotanga nenyaya inosuisa yetika munzvimbo yeSouth Africa. Tofunga tese tikuziva kuti kune video riri kutenderera mumastreets esocial media revakadzi vanobva kuno kuZimbabwe but vachigara kuSouth Africa, right? Vakadzi ava vari kubuda vachirohwa vasina kupfeka nematsotsi. Matsotsi aya achidhimanda kuti vari kuda 50,000 rands kuti vange vachivasunungura, right? Pavanhu vakaitwa kidnapped panosanganisira vakadzi 2, one achane 21 years and the other one ane 18 years. Then kuvana pane ane 4 years musikana nekakomana kadiki kane 3 years. Alright. Okay, nyaya iyi yakafamba so. Vakadzi ava vaive mugroup rinoita zvekutenga nekutengeserana rinonzi business buy and sell. So the guy from Zimbabwe achigara kuSA ikoko akaisa a phone advert achiti iri kuita 1,500 rands. So mumwe wevakadzi ava akaifarira ndobva aitenga, but matsotsi aya akanga akaisa tracker. Then after some days vakaitwa tracked ndokubva vabatwa vachitobvozwawo kubasa. Vatanga kubvunzwa kuti right, foni iyi makaiwana uku ifoni yangu kaiyoyi muri kuzoona manje. Ndobva vabatwa, ndokubatwa kwavakaitwa paipai vaendwa nawo musango ndokutanga kurohwa vari naked, right? Vakadzi ava vanonzi vanogara ivo kuPretoria kunonzi kuMamelodi kuEastland, right? Ndokwavanogara ikoko. Saka tichikumbirawo kuti kana pane anovaziva tichakuisirai video ravo, kana pane anovaziva oprovidewo toda hama dzevanhu ava, right? Number dzavo dziri kudiwa neSouth African Police inonzi iyo SAPS, muri kuzviona. Saka toda kuti takuisirai video rikairi muri like, muri kuzviona hama, toda kuti rifambe kune vanhu vakawanda kuti matsotsi aya ange achikasira abatwa, right? But pari zvinezvi nyaya yatova mumaoko emapurisa handiitika. Papolice station inonzi Redgate Police Station kuSouth Africa ikoko, ende ma-investigations ari kuitwa zvekuti kutaura kuno kwandiri kuitwa pabatwa munhu 1, but munhu 1 abatwa ndiwe muno muZimbabwe, muri kuzviona manje, right? Ameno toda kuti vanhu hama dzedu dzibatsirikana hama, zvino zvinorwadza zvisingaite vanhu vanongoenda kuSouth Africa kunoshava, ende chiri kushamisa chacho vanotori nemalinks evanhu vemuno muZimbabwe. Saka tichakuisirai video iri but ticharikavha because policy yedu haibvumidzi kuti tibudise vanhu vari naked. Saka ticharikavha but ndichakuisirai link mucomment section yeTelegram channel yedu so that munongoclicka link iroro automatically munobva maendeswa kuchannel motovaona chaizvo zvazvitori chaizvo tisina kana kurikavha handitika. So I love you to watch this part, please. Would like you kuti muri like this video, more subscribe as well kana munenge musati masubscribe. Mouya mucomment section mokomenta kuti zviriko here izvi, tobatsirana sei nehama dzedu idzi. Watch this. Level la phone. Level la phone. What is she? Level la phone. That's a phone. Oh. Level la phone. Uta demand sende chelete no so what? Send mari. Auto. Send mari. Mu drop 50,000. Drop mari kwa mari. Drop mari kwa mari mu drop. Send mari baba mieti. Waturayisa kani. Send mari. Baba mieti send mari zezvi. Next update yandinayo ndeyabamukuru vabatwa vaine amainini. Muri kuona zvinhu zvinonyadzisa hama kuti unenge wakaroora oda kutora advantage kuti unenge uchipa kuti magoodies kuna amainini wakutora advantage kuti uite nawo zvemujolo. Saka vatobatwa vari mahuswa vachiita zvavangu vachiita. Saka takuratidza video iyi but video ticharikavha futi as well because of our policy, right? Ndichaisa link racho mucomment section moona video iri kuTelegram channel yedu, but mongoita zvimwe chete zvimolike futi as well kuti riri channel wakawanda. Pasati wasubscribe mongo subscribe handitika. I love you. Ini ndichingodini ndichingoita
kupedzisira mazosvika muchiona achita zvangu ari kuita panapa. Ndatokwirawo kombi kubva kwambozuma. Makatotendera makatozvibvumira makatozvibvumira kuti wakubvise bhuruka mwamudanani. Handidanani nawo. Saka inonzi mira ndikuratidze kuti ndaenda ndichitotaura nawo. Saka irepe here? Isirepo. Handidanani nawo. Irepe. Watori bamukuru. Muramu wangu. Saka irepe kai? Aiwa isirepo. Kozi ini ndatobva kwambozuma. Aiwa ndoudza chokwadi kozi ini ndabva kwambozuma. Kozi apa ndito. Right, last update yandinayo yaitika kuchirundu border post, right? Mavendors ekuzambia anotengesera pa premise ye border iyoyo yeZimbabwe vadzingwa vese vakanza ano imimi dai madzokera muri kukonzeresa marara at the same time hapachisisina maoperations takutadza kuita maoperations edu because makawandisa ipapa. Saka vabva vavharirwa gate band vaswera vachiprotesta vachitovava kuti totoudza mukuru wepolitical party yedu kuti zvamaita zvasizvo because kune maZimbabweans akatowanda anoshanda kuno kuZambia atinotoziva but tirikuasiya kadaro saka yemuri kutirambidzei. Saka vaswera vachitoprotesta vari pagate ipapo. Zvinhu zvinoshamisa. Saka chakuradzai this video mongoitawo zvimwe chete as usual, mongosubscribe molikeawo zvichingoenda zvakadaro. Handitika tokone nguva inotevera. Denbe kuno varikutia. Why? Kuchinja mari asina kana basa vanokutia kuchinja mari moto. The true story that you just hear that people in Zambia is the people in Zimbabwe they will more than Zimra. Then when you take some this side. No, $1 but $2 this side. So this side immigration is inside. I ever am this man. Plus of course man. So I'm so right have man. I would make no rams and something around the side. So I'm just up to there. So here everyone can see exactly. It's all going to which I hope it's a poor part. I get it. If it's inside the deal, the way to know it's telling about this passport. I don't know what second, this is not the last time was some Rosaman ready. Second, let's have some window of it. Second day, you will be talking there. I have a passport. You have a passport. The person is in the